tinokutokesai mabuja tauya ano dzanyasi nhau iro zuva rechigumi nonhanhatu mwedzi uno waGunyana. Kwanyohwa tsamba yopadandemutande yokuti vanhu vanyore vachiisa runyoro rwavo ipapo kubvumirana kuti yomuHarare pabodzi pone wamweso kunyatsime waye vanofanira kusununguhwa kureketa kuno yatoita vanhu vanoita zviuru 20 waisa mazita yavo kutsinhira kuti ndo zvinofanira kuitika. Rekai tigoone kuti ine chaichaburitsa chere kana kuti palibe charamba tichikunyepai zvinenge zvichiitikapo. Wabasa hurumende wagonyora tsamba wachireketawo kuti kana hurumende ikareka kunadzirisa nyaya dzomari dzavari kupuwa, sondo rinouya wanobva watoita kutadza kuenda kumabasa nokuti yawanenge watopuwa kare inenge yatopera. Ipapa pakatoita kunyangariwa, mari yavari kutambira yaramba kuingidziwa. Apa wakuru hurumende wari kunyora hawo mumapepanhau kuti kwai mitengo yezvinhu iri kudzikira, asi zvinhu zvese zviri kundokwira. Palibe chizvinu. Rekai tigoramba takaringa ipapa kuti wachazvikona sei. Dare guruguru munyika ragotiro dhiri rakanyorwa pasi nokanzuro yeguta reHarare pabodzi pone Alga Developers kwai riri pamusoro rakanaka. Kureketa kuno wamwe wakanga waendesa dhiri riri kudarodzi mhosva wachiti rinofanira kukanzurwa watoita kudyiwa nonyaya. Pakaita kunyangariwa ipapa motoona kutoti watoita hawo zvavanoda chaizvo. Rekai hedu tione zvinoitika mberiyo. Kanzuro yeguta reHarare yadzikisa mari dzinobhadharwa nevanhu dzezvinhu zvakasiyana siyana kusanganisira vanhu vanotenga nokutengesa zvinhu panze waye wakufanira kubhadhara mari iri $25 omari ekuAmerica pamwedzi nopamwedzi. Kwai vanhu vanga vari kutakurirwa motika nokanzuro yeguta reHarare kana kuti vanga vari kuisiwa chiya chibaya mavhiri kuti wareke ugobisa motika dzawo muguta reHarare wakubhadhara $10 chete, kubhadhara $100. Kudzikisaku vari kuimba kuti kunoita kuti vanhu wareke kugoita zvouori pabodzi pone kuramba vanhu vachiteedzera nokubhadhara maridzo. Hino kuti zvichaita zvinhu chere ticharamba takaringa. Wamonzora kwai wagobisa kanzura akambarami kubva kukanzuro yeguta roBulawayo. Pakaita kunyangariwa watandapo kare zvinhu zviya, saka tichigonyepana kuti wamonzora heno kusaitira wari kuti isaitirani, nokuti zvinhu zvawanondoita palibe kana chibodzi chinoita kuti nyika ienderere mberi. Kwai kunotsaona yaitika kunzvimbo yobhinga yagogwarasha vanhu vasere. Tiri kuti mwaya yawo izorore murugare. Kwai vanhu vanga vakatokwira motika yobazi rinoitika nezvokutekaidziwa kwezvinhu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Idi mugwagwa yapedza vanhu. Ipapawo gurukota rinoringa nezvokutekaidziwa kwezvinhu ragoreketa kuti kwai vanhu 5 vari kugwarashiwa pazuva rega regani mutsaona. Oweni mudhan'uve kwai agoreketa kuti wanhu wabato roCCC kusanganisira naye chamisa ndo mhandu dzonyika kuti bato roZANU-PF. Muitiro wacho wakadari wakaita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti zvichapera sei izvozvi. Ipapa vanenge vachitoreketa vachida kuti vanhu vese vaite zvokuvhundutsirana nokudidi. Apa wagotoreketa kuti kwai ZANU-PF ndo yegani inofanira kunge ichitonga munyika medu kuita mapato anotonga. Otoona kuti palibe kana chisvinu. Pakaita kunyangariwa, asi ticharamba tichivimba kuti zvinokuwa. Wamunangagwa kwairi wagosvitsa makore 70 yatohwarahwazvei. Ipapa apa vari kuda kuramba vachindosimbirana naizvozvo kutonga nyika zvizvo vari kukundikana nazvo. Heno mabi angu peno wazukuru vanovada kuti wagotambe nawo
isu totofunga kuti ndo wanofanira kunge wachitoita izvezvi, wari kunyora mabhuku nokutamba nevazukuru kuti nyika iite zvakanaka. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kwaiosika pambuka naPsychology mazivisa wakajiwa nonyaya yawangoaendesa kudarodzi mhosva wachiti iwo wabisiwe kubatiwa nomhosva kwawanga waita. Kwai wakaja mari yokuZPC zvanga zviri be kubvumiwa. Saka ipapa wanogona kutobenuka kupinziwa mujere chaimo wakanga watongerwa makore 6. Tiri kutofara kuti wafundi washanuwo paUZ kwai waburitsiwa wapuwa bhero romahara. Rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinoperera papi. Kwai wagobenuke kudarodzi mhosva kupera kumwedzi uno. Nyika yeZimbabwe kureketa kuno itori pakanyangaritsa. Wanoringa zvokuja pasi rese wagoti iwo kwai makwirira anoita zvinhu zvokuja muZimbabwe. Wendo huno wakatofita kunge ari anoisa nyika iyi pakukwira kwazvo panhamba yechipiri chaiyo. Ukaona zvadari pasi rese tokundiwa nonyika dzinohondo chaidzo. Pakaita kunyangariwa idi zvakaita kuoma dai hawe wakatopindira. Tiringa dzochibuku Super Cup kwai Hedzinoyi icharingana noGem Boys kuNational Sports musosondo. Black Rhinos inenge yakaita kusungana nyanga noChicken Inn kuvhengere. Dimbare noFC Platinum wanenge warimo wachihwapurirana muNational Sports. Bulawayo Chiefs noHighlanders kwai dzinenge dziripo pokare kuBaba Fields kwadzinenge dzichitambira. Rekai tigoona kuti wanokunda mbanani. Tinenge tichindokunyepai. Tiringe zopasirese. Waramaposa waramba wari kutoreketa iwo kuti zviri kuda kuitiwa noAmerica zvokuti wagoti nyika dzinenge dzichijidzana noRussia dzinofanira kuramba dzichiisiwa pasiposhamhu zvisvinuba. Rekai tigoone kuti pane chere chazvichakona kuti zvichinje kana kuti kundoreketawo hawo paribe chinochinja. KuSouth Africa pokare waMogoeng wakamboita mutungamiri watongi wematarodzi mhosva kwai wagoti iwo wari kudanidziwa kuti wapinde kupinda kukwidza kuita mutungamiri wenyika. Rekai tigoone kuti zvine chere chazvichaita, asi dai wari wamwe waindosiyana nazvoita hawo zvokunyora mabhuku nokuparidza zvaita zviri nani. KuZambia kwai kwagosungiwa vanhu 5 nonyaya yekuti wanga vari kuita zvokuratidzira. Izvi tiri kutoti pasinazvo akaende ichirema. Pese patinoona wachiita tusvinu tinoreketa, apa wari kutadza kuita tusvinu tiri kureketa pokare. Dai wachinja maitiro nokutoti izvozvi zvinoita kuti kutonga kwawo kureke kugoita kusvinu. Kwai William Ruto iye mutungamiri weKenyayu atotanda kuvhurumusana nowanhu kureketa kuno. Kwai agoti iyo mari dzinosibisiwa nohurumende kuti vanhu watenge peturo yakachipa pabodzi nokuti vanhu watenge chibahwe chakachipa akudzidamura. Babi yangu ukaona munhu abatiwa papeturo pano pachibahwe wotoziva wototi paribe chisvinu. Rekai tigoone kuti achaita sei. Peno zvine chisvinu chazvinoita. Iye ari kureketa kuti achabatsira nyika yache kuchengetedza mari inoita mabhirioni 2.3 zvomari yokuAmerica. Rekai tigoone kuti zvine chazvichachinja chere paupenyu hwevanhu. Yogumisira kwai kuNigeria wari kuda kuti wabvumirana noMorocco kuti wagoende kowaka pombi inotekaidza mweya uya wokubikisa nokuita zvakawanda. Pombi yakarepa makilomita 500. Wari kuziva kuti ichatanda kusenza rini kana kuti ichatanda kuwakiwa rini, asi ndozvawabvumirana. Kwai wakaita izvi pombi inenge yakwanisa kuti waendese mweya wawo kunyika dzokuEurope kuitira kuti dzireke kugoramba zitenga kuRussia. Kana zvikabudirira aiwa tinoti pamberi nazvo pedu nodai watokasika kuuya tatowapawo wedu mweya kana kuti taupawo kunyika dzomuAfrica kuti dziite kupfumvura kuri nani. Rekai tigoramba takaringa iko zvinenge zviri kuenda izvozvi, asi tiri kufara nazvo. Tiri ipapo
kwanyasi tagumira pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.